yepi independence amaZimbabwe amahle vese mazisekuru edu vasekuru vedu ana sekuru hungwe ndauya nomubvunzo ka semuswe independence andingatadzo kuzobvunzawo ka ndiri muZimbabwe right riyariya rekumberi city rekuleft riyariya kwa drive ronzi mother city handiti ka tomboti pazoita mota yatengwa nemukadzi asina murume ari anoi driver atombobuka namwe murume kuti adrive rinongoramba richingori mother city iri kana kuti rimwe rimwe zita rarinopiwa iro city ratori mother city iri toti mai mota yatengwa nemwe mudzimai asina kumboroorwa asina mwana asina murume akumba kwako kusina kana murume angori wakadzi chete rinongoramba chingonzi mother city iri kana kuti rinochinjwa zita rakupiwa rimwe sezvo mota inenge ichingori yemudzimai ndibatsireiwo purisa handitotomboziva vanasekuru hungu uko kana makateerera muzondiudzawo kuti akamira sei maZimbabwe ari South Africa, Botswana, Namibia, UK kupi ndibatsireiwo kuti city riya rinonzi chii kana mota yacho yaane mudzimai isina murume ainenge nayo rongoramba chingori mother city here kana kuti